Runofukidza. Uroyi hwavatete hunofukidzwa norudo rwako iwe kana unazvo. Ndokunge Mwari ari mauri. Rugare vatendi. Amen. Unoona uroyi. Hausi kuona Satani. That means ari kukusunda kuona haasiri Mwaripi. Satani ari kushandisa kuti akuvengese hama yako then wozowanikwa kuti pahama yako iwewe nehama matova norukana matova nemukaha hamuchagoni kumhorosana hamuchagoni kuswedzana kana kubata mese why because pane zvakashata zvakonzerwa nasatani iwewe wazviona wakuona hama kushata kwayo ruvengo rwatovapo pakati pabamunini nabamukuru vana havachadyidzani kana kufambidzana why nokuti uri kuona ushati hwehama Why? Because muri mauri hamuna kuzadzwa rudo rwaMwari. Kana rudo rwaMwari rwazara, runofukidza zvose. Kunyarara. Vese vakaisa piya yekuti hatidi kuvaona, hatimhorosani. Kuva kuti rudo rwaMwari harusati rwani rwazadzwa mukati mako. Kana rwazadzika rudo irworwo. Ah, unoona zvinokonzera and then you attack the source kwete kuataka hama yako saka bhuku rati haungadi mwari wochivenga hama yako why because hama yashandiswa nasatani wakutoivenga saka hauzivi mwari nokuti kana wachiziva mwari waiziva kuti satan is behind this woda hama yacho wonunura hama yako kuna satani Amen. Ndokugozha kwacho koutendi. Ipapa apa ndo panoonekwa bhuku rati 5 vhesi 43 Mateo. Verengai muchimanya ipapa 543 Mateo. Verengai muchimanya. Pama muchimanya matatu baba. Andokutaura pamusoro papo pamusoro pamusoro. Mutauro hama. Tete. Yes. Jesu wanga uchidzidzisa. Jesu wanga uchidzidzisa unoti kudii pamusoro papo? 43 verse. Makanzwa kuti zvakanzi kuna Moses kumurayiro. Udewo kwako uvenge wovenga muvengi. Jesu unozadzisa unoti yes. Asi ini Jesu unoti kwamuri yes. Ida muvengi, ida muvengi wako, Ida muvengi wako munyengeterere, umunyengeterere, vanokutambudzai. vose vanokutambudzai vanyengetererei. Ukaringamirira Amen. kunyarara. Eh. Rudo rwaMwari Jesu uri kubvisa unoti kana vanokutambudzai vachikutambudzai vanyengetererei. Andimoti matizida maakunamata kunamatira muvengi. Bhuku rati kwai muvanyengeterere vavengi vacho handipati watsinzira uda kunamatira muvengi wacho woda kuti kudii navacho vari kutambudza ivavo kwai vanyengetererei kutaridza rudo rwacho mashoko acho malyrics acho andiri Muregererei haana chaanoziva. Rudo rwaMwari rwazara Stefano achitakwa namabwe. Haana kuona hama zhinji dzanga dzakabata matombo dzichikanda, asi wakatomona kudenga kwazaruka kwakuti Mwari varegererei pamusoro pechitadzo ichi. Havana chavanoziva. Kunyenge iwe uri matombo ari kuuya ende uchinyatsoona ndi uyu iri ramba auya paziso ndijoni wanga akaribata rambati ta iwe kwakubati Mwari kana kwazaruka varegererei havana chavanoziva. Gadzira chodedina. Kwai runofukidza zvose. Kana rwavapo rudo rwaMwari runofukidza Zvose. Saka bhuku rokuti kuite chinhu chakanaka panofanirwa kubatsirwa. Ah, rudo chairwo yes ndirwo asi wazviitirei what's the motive behind kuti uzikanwe pakana uzikanwa hausi rudo rwaMwari. Saka Nyengetererai vanokutambudzai navose vanokuvengai. Kwai vanyengetererei ndiJesu. Sanati mashoko acho kumbonyengetera muvengi wako ringoti kudii? Ndakambozonzwa mumwe mumasowe kuti vanenge vanenge vachipinda mumatunhu vanenge vachidaidzira Mwari simukai nehondo dzenyu dzokudenga. Simukai Jehovha muruka vavengi vangu vandisimudzira zvitsitsino zvavo. Murukai muvaparadze. Paradzai vanotitambudza Mwari. Burusai hondo yokudenga Jehovha. Nendimi dzichidamburwa munhu urimo. Uri kunyengeterera vavengi vake. Ndizvo. Dai vavengi venyu kuvada. Iwe chibati Jehovha tumai moto kudenga. Ndouvanazve. Sesazve. Wobva apo wazwa kuti ah imba yavatete yatsva. Wati Jehovha vapinda. Ende woto ipapo wakwanza haina. Ina handiiti. Hayi handangobuda hayi. Pane zvinoitika. Eh. Nokufamba kwacho kuratidza kuti haa hayi ndamba ndashama muromo ndiri pano. Pane zvinoitika. Iko kunyengetera kwacho kwamunoziva idai vavengi. Ndomudiwa. Ndokuvadai. Saka Jesu uri kuti kudii? Rugare ngaruve Vaidai vavengi venyu. Muvanyengeterere vari kutambudzika vacho. Mubati vawedzerei makore. Pfungwa dzoti kuwedzera makore vachirowa vachindirowa. Harichabudi. Rokuti vawedzerwe. Warwara muvengi wenyu uri kubvira ivana. Kombazi haa. Sai maoko. Vakuisa maoko kumbati. Mari vakudzurei vadye vamwe. Rudo rwaMwari. Kana Mwari arimo runokutunza kuti ude hama yako. Uone kushata kwaSatani ari kushandisa hama yako. So that unoataka what's behind. Rugare vatendi. Unooneswa zviri sei? Hauoneswi zvaunoona. Saka ndati kazhinji ivhangeri imwe yandaimbositaura yefocus kuti Satani unochinja focus yako anokutaridza zvisina basa izvi kuti iwe ushushikane utambudzike utsve mwoyo uchingoona zvakashata zviri around you zviri kukonzereswa nevari kukonzeresa vacho satani unoshandisa izvozvo kuti akurwise iwe wazviona rudo nehama huchina why because uri kuona kutambudzwa kwaunenge uchiitwa nasatani through hama dzacho Saka Mwari wati kana ndauya inini ndagara mauri zvese izvi hachisi chinhu unokwanisa kuvanyengeterera vapei upenyu vakuzivei mani vapei upenyu ah, vakuzivei jehovha rugare kunyarara asi dange rareswa rapera Asi wapedza wacho warwara. Mwari we onesai mweya wenyu. Mudzikinure kubva mukati. Ukabatei. Kunyarara. Saka kwai runofukidza zvese. Eh, zvese izvozvo. Zvatosara kuti eh, kai rudo haa usandibvisa pana Mwari zvese. Wauri Munobviswa pana Mwari panopiwa. Pana Mwari panopiwa. Rugare ngaruve Rugare vatendi. Kana Mwari aripo it's a no go area. Mwari kana aripo zvese zvakazara zvinoipa. Unombaziva kuti unotenda zvese. Kurwari yavo kuitirwa zvakaipa. You accommodate. That room is there kumunhu waMwari kuti uitirwe zvakashata. Runofukidza zvese. Runotenda. Verenga. Runofukidza zvese. Runodii? Pane imwe shoko kuti Runofukidza zvese. Runodii? Runotenda zvose. Runotenda zvese. Kureva kuti haruna condition. Rudo rwaMwari Haruna condition kuti ndinofara kana utano huripo, fuma yakafara, zvinhu zvese nokubasa zvakadii, zvakatiteratera, ndoti Mwari wakanaka. Ah, kwai ha, rinotenda zvese, rinotenda zvese kuti wo zvakashata, kuti Mwari unotenda kuti itirwai zvakaipa, kuti zvigamuchira kuti Mwari kudzwai. Rudo rwaMwari watoka pamusoro parwo. Kana Mwari ari mauri, izvi zvose izvi ndo zvacho, ndo mbasera yacho, irecipe. Rugare vatendi ngomunhu waMwari runotenda zvese, kureva kuti haau, it's unconditional. Love of God is unconditional. Eh, kwete kuti dziona nzvara dzakakora pana Mwari, hainzi iyo tsumo yacho iyo, dzakaonda dzofanira kunhanzwa nedzakakora. Tsumo iyoyo iri kuvanhu kunyika kuti dzonhanzvana dzakakora, saka iyoyo yanga isina kupera, yanga isina kupera pana Mateo. Verengai muirenge. Maverenga 43? Dzokere pa 44. Yes. Asi ini ndinoti kwamuri, ini ndinoti kwamuri, idai vavengi venyu, idai vavengi venyu, munyengetere vanokutambudzai. Munyengetere Namba vanokutambudzai. 45. Yes. Kuti muve vanakomana ndokuti vababa venyu muve vanakomana vababa venyu vari kudenga. Nokuti Chikonzero, vanobudisira ivo baba pachavo vakaipa navakanaka Ah. zuva ravo. Zuva riri rinoonekwa nevese. Nemvura vanoinisa. Mvura inoniswa pana vese. Inonisirwa pana vese. Vanoinisa Yes. vakarurama. Inonisirwa vakarurama nevakadii? Nevasakarurama. Nevasakarurama. Ndozvoita baba. Saka imi kana muchida kuva vana vababa venyu, nyengeterai vanokutambudza. Nokuti kana muchida idai vavengi venyu. Vanokudai, Nokuti kana muchida avo vanokudai bedzi, mubayiro weiko? Mubayiro wenyu ndowei samaKristu? Ko Savana vaMwari. Vateresi Ko vateresi navavengi navaroi izvozvo here? Havadananiwo pachavo here, vachigovana mirango yevanhu? Havadananiwe? Rugare vatende. Kwai saka imwi munovapfuura papi kana imi muchikotodanana tete? Nokuti dzinokodzana idzi zvaidzi. Saka vakundei, ukunoti vakundei, muratidze rudo rwaMwari kuti muri vanakomana vababa vavo, nekuti baba venyu kana vachinisa mvura pane vakashata nevakanaka, saka rudo rwenyu imimiwo futi harufaniri kuva nechii, nomuganhu. Idaiwo vavengi ve, munyengeterewo vanokutambudza, vanyengetererei. Saka pacho pamunoti hazvidhuri, ndo pane chiKristu chacho, ndo pane umwari hwacho. Kana zvaita, umwari hwakwana. Kana zvaita, umwari hwapo. Verenga pane imwe futi pa. Ndichisimuka kuti pakoma panhamba 7. Rune tariro pazvose. Kwai rudo rwaMwari rune tariro pazvese. Runotsungirira pazvose. Runotsungirira pazvese. Pane panotsungirirwa, panotambudzwa, hapanaki kugarapo, hapanaki kugara. I mean, environment yacho haino kuva nyore, asi kuti zvizhinji zvinotambudza zviripo, asi mutendi unofanira kutsungirira. Mwana waMwari unotorwa Mwari unofanira kutsungirira kutambudzwa. Ya. Panhamba 8. Ipapa Mwari. Rudo harutongoperi. Nyarara. Kwai rudo harudi. Noti kuti rudo rwakazopera, nokuti vanofananidza ka kuti vachangowanana vaidii. Pane chimwe chandakamboona pamamidhiya chichifamba chiti kwai waiti kana mazuva andakamuroora ndaiti kana ndikakosora kuti, "Mind your lips, darling, chenjere mbabvu dzako, mudikani." Basi zvinezvi tachembedzana zvino, ndokosora konzi, "Usaita sokuti wadya chitehwe chembwa, usaita sokuti wadya chitehwe sembwa yadya chitehwe." Kwai nokuti rudo rwadii? Wapera. Waiva narwo waiti mind your ribs darling. Eh, aya chenjerera mbabvu chamwari. Eh, ungakanganisika mabaya. Asi zvino izvi manje waunza ah, saka zvekuti ibva yazvachiita. Kwai nokuti rudo rwadii? Zvino panapa rudo rwaMwari parutongoperi. Kureva kuti kana uchiakomodheta zvese kuitirwa zvakashata nezvakanaka iwe uchingonatsira saka zvoreva kuti kudii that means its infinity rudo rwacho aruperi runogara rwakangodaro iwe uchingoitire zvakanaka vanokutanga saka ruperi vanozoti haa zvazonyanya eh, zvazonyanya saka adii kwadza pane vaya vakadzi vanozoenda vaya vomboenda apo ndipo vopera pa unoti zvarwu zvahusipo kwai kana rwuripo rudo rwamwari arutongoperi runogara nokusinga unoti mwari kana aripo ndimwari ine uchangozviratidza kuti ndimwari nemhaka yezviitiko zvinge zviri zvichiitika imi muchizogamuchira imi muchigara eh? Saka Pauro wazoti pane imwe pane imwe tsvakai rugare navanhu vose noutsvene nekuti ushe kwazvo hakuna ungazoonana nani ungazoonana namwari rugare ngaruvereni rugare vatendi Eh. tsvakai rugare navanhu ve Vese kunze kwazvo hakuna ungazoonana nani naMwari. namwari chitanga pateni vhesi yaJohn yaJohn Chiro rati rudo rwaMwari rudo harutongoperi. Kureva kuti hakuna maelements anoataka rudo rwaMwari ruchidii ruchisiza kana kuti ruchifa. RwaMwari rudo runogara nokusingaperi. Rurimo. Uchivengwa iwe uchida. Uchitambudzwa iwe uchinyengeterera. Kureva kuti hautsivi chakaipa nechaka nechakaipa hamutsivi zvakashata nezvakashata asi munodzungurira zvakadi zvakashata nokuita zvakadi zvakanaka saka bhuku roti musakundwa nezvakaipa asi kundai zvakaipa nezvakanaka ndo pano rudo rwamwari bedzi bedzi pa pakungoita zvaka zvakanaka pasina muganhu ndomuitira nokuti ukaona wangoti nokuti harusi rwamwari rwamwari unongoti ndomuitira zvakwana uchitoita zvadai izvi tinoita muchitoita ndorudo rwamwari zvakashata ipapo runofukidza runotenda saka rudo ndingataura pamusoro pe zvatingaitirana hawo maresults chinhu chikurukuru chinotsvakwa napauro unotsvaka mwari kuti ngaave mukati mavanhu kana mwari ari mamuri zvinhu zvese zvichaendeka chikonzero hamuchimwi maakuzviita asi kuti mwari ndiye aakushanda through you ukaringarivele pai nokuti wakatipa zvomweya wake ndozvarotaura ke nokuti wakatipa zvomweya wake verengai Number 10. Musoro washoko ndiwo rudo runobva kuna rudo rwose runobva kuna Mwari. Rudo rwese Number 10. ya Rudo rudo eh, rudo rwuri pachinhu ichi rudo rwuri pachinhu ichi hama dzangu kuti hatizisu isusu hatisisi takada Mwari isusu hatisisi takada Mwari asi asi kuti Mwari pachake asi kuti ndiye wakatida Mwari ndiye wakatida isu saka takadiwa naMwari ndo chinhu ichocho chikuru chinofanira kuti chizikanwe nesu rudo rwuri pachinhu ichi hatisisi takada Mwari asi kuti Mwari ndiye wakatida yes akatuma mwana mwanakomana wake achibva atuma mwanakomana rudzikinuro kuti ave rudzikinuro rwezvivi zvedu Number 11. iwe ndiwo watadza hausiwo waburawa pamusoro pechivi chako mwari kwakutora wake usina chawakatadza kuti aurawe Pamusoro pako. Saka wadiwa ndiani? Iwe ndiwo watadza, asi Mwari wotora wake wakanaka usina kana kutadza kana chinhu iwani omurawa pamusoro pako iwe mutadzi. Kudiwa kwakadii? Ipapo ndo panotiratidza kuti Mwari chii. Pega ipapo panotiratidza kuti Mwari chii. Mwari rudo. Amen. Kunyarara. Mwari rudo. Mwari rudo. Wakatida tiri vatadzi. Izvo wakaitira nzira iyoyo kuti nesusu tidewo vamwe. Saka mazomuka moti kana ukavenga madzibaba hauzivi Mwari. Zviro kwazvo nokuti pana Mwari parudo rwaMwari hapana ruvengo. Wangotaura shoko rongoti ukavenga that means rudo haru nokuti pano rudo runofukidza ruvengo woda saka unomuda aumuvengi. Rugare ngaruve nemi. Rugare vatei. Rudo rwaMwari runofukidza. Right. Vadikanwa, kana Mwari akatida saizvozvo, hama dzangu, kana takadiwa naMwari saizvozvo, saka tinofanira kudaro. Ya, hakuna munhu wakamboona Mwari, hakuna wakaona Mwari. Kana tichidana, kana isu tino rudo pakati pedu, Mwari unogara matiri. Zvirokwazvo Mwari uri metiri. Norudo rwake runokwaniswa, norudo rwaMwari runokwaniswa mukati medu. Norudo rwake runokwaniswa mukati medu. Ya. Nai, number 13. Oh. Ndizvo zvatinoziva. Izvozvo izvi. Nazvo. Ndizvo zvatinoziva. Tinogara maari. Tinogara muna Mwari. Matiri. Naiye metiri. Nokuti chikonzero wakatipa. Wakatipa. Mweya wake. Zvomweya wake. Rugare. Number 14. Rugare ngaruverenge. 16. Ngaiverenge. 16. Yes. Yes. Nesu tikaziva. Nesu tikaziva ichi. Tikatenda rudo rukuru. Tikatotenda rudo irworwu. Mwari rwaanarwo. Mwari rwaanarwo kwetiri. Ya. Mwari rudo. Mwari rudo. Unogara murudo. Unogara murudo. Unogara murudo. Unogara murudo. Muna Mwari. Unogara muna Mwari. NaMwari maari. NaMwari uri maari. Saka Mwari rudo. Pano ruvengo hapana rudo. Kana mukavenga vavengi venyu. Rudo rwaMwari rusati mukati menyu. Asi makadiwa muri vatadzi naMwari. Saka idai vari kutambudzai. Muvanyengetererewo futi. Ndo zvinoratidza kuti mafukidza kudarika kwose. Mafukidza zvese. Why? Because you love unconditionally. You love unconditionally. Ndomuda nekuti ndo ndo mai ndo ndo ma ndo ma ndo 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 mai vangu. Ah. Nowacho usinei neropa newe. Ukurati pakangova noruvengo rudo rwaMwari haruna kuzadziswa mukati mako. Kana uchigamuchira kuti Mwari wakakura akakuregerera zvivi zvako pamwanakomana wake, iwe idawo vanokuvenga uvanyengeterere. Rudo rwaMwari rwazadziswa mamuri. Saka tinoziva chinhu ichi kuti tino rudo rwaMwari kana tichidana pakati pedu. Dai munyika mose muchidanana. Dananai, dananai, dananai. Rudo rwaMwari runozadziswa nechinhu ichechi. Haruna condition, ndokuda nokuti ndopinda naye chechi. Aa, kana kuti hana mhaka yekuti ndokumba kwedu, kana ndo mhaka yekuti ndokumusha kwedu, ndohuku ndohama. Haiwa, unongoitira chakanaka ndowokwa. Saka azoti ai ndikuudza mari dzedu. Wazomuona akatakwa namako kwakumudini kwakumunyenyeredza achiti ndiri kumanyira nguva yemurayiro yokwana ndiri mupirista ndokwakuverekera vanhu murayiro. Saka wakwaniswa pana Mwari pakudii? Saka munhu ndokwake ndoupi? Saka ndowoyo wakauya akadii? Akamutora kwakumugadzika pabhiza kwakundomisa muimba yavaii. Zvese zvichatongwa pamusoro pokubatsirwa kwake ndini chaya ndobvisa. Asi haasi wokwake. Musamariya wake wamudarika. Mupirisiti waMwari wamudarika. Saka kuti hamungaprofita zvenyu asi munoprofita zvakakwana. Uri paunongozoona kuti pachatava kwacha Ndopedze gwavana. Ndozvaita vaprofita vacho. Kwai ndopedze gwavana ndikazorawa uroyi hwavo. Saka iwe ndiwawa muchengeti wavana vako. Tazomuziva kuti ndiMwari. Ukaringa rwene. Ugara vatende. Saka rudo rwaMwari runofukidza. Haru expose. Wakashata ngaoneke kushata kwake. Ah, runovhara. Kushata kwawakashata. Nemhaka yekuti hamuratidzi kuvenga, munoda, you accommodate. Ukaringa rwene. Ugara vatende. Saka bhuku rati nyengetererai vanokutambudzai. Toda kuzonzwa. Toda kuzonzwa. Hatinotanga pasingazodeki baba. Ndopane tii yaMwari. Munyengeterere vanokutambudza. Mude vavengi venyu. Kuratidza kuti Mwari unoshanda nemunomuziva uye uri mamuri. Endai mundoita izvi. Mugouya mubate. Usavona vuroyi, vona Satani, nokuti ndiye unokukonzera. Vari vanemwi, unotenda Mwari wedu wakanaka.